kwa 1 week. Ukazauya nemari 1 week toitengesa. Unoona ya $30. Amusoro chakane. Taenda kuri kwa chiremba dende. Chiremba taura katiye mumwe mamusiye pasiri panapa munzishe. Basara kumba. Chiremba akaenderera mberi achiti musha mwenyu mune chikwambo chirimo mukati memusha. Uyezve vamwe vavo vari kubatirana pamwe chete sevasara varege kuuya panapa nokuti vanenge vachitoziva zvinhu zvavo zvokushandisa pamwe chete nemhuri. Saka chiremba ati kuti apinde mukati memusha abate chikwambo ichochi chekutambudza mhuri. Uyezve atotaura kuti izvozvo kuona patoti akatarisana nebvuva munhu anofanira kutodza atourayiwa izvozvo. Saka chiremba ati anoda kupinda mumusha anoda mombe 3 nembudzi 3 nemari yemapurisa anenge anatora. Vanotaura makwatira maviri nenzake anochedza zvekuyama. Mwana wenyu uyo kuti anozondisara praise. Hapana nezvakataurwa nezvepraise. Zvakataurwa nezvepraise. Vakabvunza kuti munodirwawo anotaura nezvengozi zvichizvo zvacho. Kungoropa chikwambo unotora handiti umwe vanenge uchitonotorwa mudongozi yacho ndokuda wacho chikwambo yacho. Zvakasiyero. Matsetsenuro. Zvakataurwa nachiremba mhuri dzese dzagutsikana. Mune chikwambo. Ndoda kufonera. Inooneka munhu. Saka moita sei? Iwe ndiwe mukoma uri panapa. Moita sei? Kuri kukutambudzawo. Oitwa sei? Aendera mhuri yako kuseri kwechuru pazvinhu zvakazvataurwa. Ndozviri kuona changu zvinoitwa sei ndewemukoma. Nechikwambo chiri kunetsa vanhu zvinoti kana newe futi unogona kugondiswa. Vamwe vangu vatori munhu pamwe chete anonyanya. Nditori namba 3 kubva kuna madzikoma 2 ari mberi kwangu. Saka kana taakuita zvekuti todii tina mambo muno totaakuchiriwo mambo ndozviita inonzi handisiri mukuru hangu handisi chikwambo changu kaini chikwambo chevanhu venyu pamusoro wechangamira sazvobatirwa tafuta munhu mukoma nevamwe mukoma nemukoma madzikoma matatu vari kuramba kuya patinenge tichiungana kuronga zvokuti tatoshamisika kuti waonawo pano nhasi kana ishe vanotikukurira saka muchinza vachita kukatapuka pakuti hamene utodi isu hedu vamwe vauya zvakabatana tagutsikana chese muno kuti togadzisa kuti zvinhu zvitirukire kunyepa yevamwe vangu hamenopiwo nevamwe vavo ndangauya ndinazwa kuti kubva feri ndekusitasana mambo makuru panguva imweni saka ini handikanzi ndine vamwe vangu futi iye anutaura achiti ane vamwe vake saka ndanga kumbira hangu mambo kuti
kana tichida kupedza dambudziko riri pachikoma tibve tabatana ndisazonzi ini ndine vamwe vangu iye achiti ane vamwe vake. Saka patichazobatana pacho ndaenda kudonha hangu mambo wangu panenge paapa hanzi parunaumbiswa mombe nhatu kana kuti iri mari mombe nhatu 350 plus mbudzi 40 plus 100 Mutotoita 1,220. sekuona kwamaita mhuri vechikoma nekwayazeri kuseri kwechuru ikamwe yakangobatana nakuti zviri kudiwa zvacho zvakabva kuseri kwechuru zvirambe zvakadii zvakanaka tikapomedzerani nekuti arudo rumwe chete akatarisa chinhu zvimwe chete. iwe chirega kuenda kundotapa handi uchienda kumatara wakadii wakadhakwa zvezvawasobva wakutaura Andarivisa kuseri kudo. Anototaura zvakanaka. Amutoreta kani. Nangu ndogona kutaura sinzira kuti ndaitsungira mukoma kuti wati ndapamwe nemi. Kuti vanhu vasipamweneswa. Vamwe vacho vasipamweneswa isi tochidhonza tese tanzwa pano. ndatingatomukumbire nenyu kuti achienda achitsananguriro wamwe wasara nekuti vanga riri timu 1 akutaura ari iye timu rake rimwe rinonzwisisa kudarika yenyu mugaro watauri kuita kuti mubatane mukwanise kuunganidza zvinhu izvi mukwanise kuzviunganidza kuita kuti mudii mubatsirikane muri mwana aende muchikoro zviro zvifambire kwaro nekuti mangwana achasvikirwa pamunde wako onetseka moregera kubatsirana kuti zviro zvidii zvipere hakuna kwamunosvika handiti ngatichiise geti ratinoti isusu nemusi wakati tinenge taunganidza zvinhu zvine mauya kuita basa Anoda dhindi kuti pane urwere. todivini ndikuona pane tenzi yekuti ari kutaura ari kumashure kwangu mwana wakamukuru lero rasibhoni kwamumai vavo baba vangu paakafa iye haana kuya kubata maoko vese kana muningira wangu paakafa haana kubata maoko saka kune matenzi ekuti ndiri kumuona munhu handiti tichitaurana zvakanaka saizvo asi kana takuda kuti tidzikane nyaya chaidzo chaidzo iye ndoenda kumbomubvunza kuti hauna kutotomomba yeye munin'ina sei ikoko kuri kumushawo kune kusina kuti yananisa tine dambudziko futi rakafanana neremwana reirapinda saizvizvi riripo asi kana taakuti ari kundichalenja ndiri mukoma wake ndisina kumuona achiya kuzobata maoko apa pangu anova pamudiri rake nemunin'ina wangu andotedzera vanotedzera katiri family azitanga kumuona pano nhasi ndotenda iwewe wauya ukandichalenja munomudai asi izvozvi zviri kunyatsotaura newe ndambokuti chiini rudo rwenyu mambo pamusoro pazvo changamiri uyu mwana arwara vana mhuri imwe chete vana mhuri imwe chete ishe vanondipupurira zvatakasumuka isusu tichienda kumwana wabamwini imakaramba
kuenda asi mwana wapamunin'ina wenyiro taipedza iyo taipedza iye auya achicharecha munhu asi izvezvi taakuchitaura nyaya kuti tisovhe nyaya tambomuti isusu hatichatauri nyaya here nekuti iwewe wambondicharecha saka tikaramba tichitsvaga namhosva hatidi hatiendi mberi. Dai ndiri munhu ane daka handiti ezvezvi tikadai tiri kutaura kuti haibva munomu hatisi kutaura newe tatangana kunetsana rini kumatu ezvezvi dzanguwai asi akumafai ukadii ukacheni ukadii asi taura kuti hazvipedzisi nyaya ndokutaura kwataakuita pachirume kuti tipedze maproblems aya angari kunzwa nemweya uri mumwoyo menyu uri kukunetsai wakaitwa nemadzitateguru enyu baba enyu endeso saka ndo zvatiri kutaura kuti chisimukai mubatana wondotsanangura kuna wakoma wako uye wachitotsanangura kuna hama kuti tafamba ranzi zvakanzimira so zvoda kuti zvigadziriswa mounganidza pfuma chirembo yaoita basi handii saka toita basa roitwa musi wani taifudzira kuti pamwe naApril tabvomafudya uyo ari mwana ari kurwara ka imi munoti April nekuti haumusi kurwarira pamusoro chama pane zira tamboitaisa patachibatsirwa nekuti hazviitiri kuti mwana uyu asanobatsirika saka vanga vati hamugona kusana kugadzira chizvakomaatsena tichimirira hedu notiremera kusunungura mwana saka toti April gore rinouya zvemwana asi izvi zvikaizvi hazvoda mani matezvi zvemwana rinouya rini todiwa totaura chiremba uya neyo yacho ogadzira mwana wa22 ne120 mwana wagadzirwa then dare rozogadzirwa musi wa30 April vaachakame mai vanzi vakambotaura nababa vamwe nemabhuwa vada kuita tichaure chizomakuva vamudika makuva taitoti isu mukoma ndiyo ngavatudze kuti todini deti ndoane deti deti remwana here remwana tanga pane deti remwana kusvikira zvese iyo ngavati teri deti ravo angamboti 22 ye dare deti remwana unotera musi wa22 imodzinano vachabvisi kuti mufambire chiremba ari panapa then dare iroro ratikatoti tobvisa izvezvi mwana anomboenda kuchikoro hapana zvaanoita kusvika musi wa22 ouya
sio ngoma wala simungo wale ni vitiro. Ndofunga mazuva maya ari kutoka panina mkuma wakadaira nyaya iyo pachavarisana nezuro yavo vari kuda mumwe wacho saka vari kutaura kuti chimukoma murimi masoko ari kutaura kuti ivo chiti ngatidai pavanobuda vanoavisa vanhu vazoti apa kuchinako ndinosununguka kutaura kwaona vanengera vangu mukusangamira kana vakandikudzawo kunge ndiri mupfuma nekuti izvizve titori panapa kana ndinenge ndiri ndakatongoma saka handichanzii kuti unoziva here tsumo inoti guru peta muswe kuti waduku wangu ndosaka ndakupetera kwamuri mangu saka ndada kukumbira kuti kana kuri kuti vakanditendera kuti hachiti vambobuda panze vakataura vese wachibudawo neni tonotaura tese mwini tozouya tine rimwe chete dai mutaura wamwapa mukoma chizaro chavo unotaura paine kuti chine rimwe dare randikunyika anodapapasina atakuta kwega sakokupaitaiyo